Pado, SMC way, SMC gone. Especially come on as the one I'm selling do pudira mtoya and this guy kwenda killers. No funza ma homies but gender tenga to kiss change them a live the way that nigga me mu class ndai drawer banguwa yekunyora ma teacher ndai drawer shisha mdrawer ma notes ndai nyora banguwa yandinoda dogwa ndaidzora kusara kakabata vesti dure kiboots na mashule notice pa toilet fuck you yet mistake regara ndiri pa one day ndablokisa ma toilet memweta bipi tawaisira uriri ndatuka titan charge kuta mufe maita mari ndanetsana na gadi ndamti msoro nenge basi anpambire mpavement boss ndeve mflope taita operation yekufambira matanga sori zenyu mune matangani zvinhu ndenge ndine hangazi gomba ndiri skis ndenge ndabva faras ndasiputira mudhene ndaigara ndimchechi kuru kubhaiza enem kuru kamabhasi ekubhaiza medhemu tisu temabhasi anosvika kulondon kutyora ndaidena kutemba zvangu rani mafoni andakaba anchaziya kuti mangani kudomu kwemabhebhi ndini ndakabora fenzi mafeti ainetsa ndaimachekera masheti mabhebhi ndaituka waida kunzi wari fenzi ticha wesai ndamutema nechiguru vesti dureki butsi namashule notisi patoileti fuck you yet mistake regara ndiri pa one day ndablokisa matoilet memweta bipi tawaisira uriri ndatuka titan charge kuta mufe maita mari ndainetsana na gadi ndamti msoro nenge basi anpambire mpavement boss ndeve mflope taita operation yekufambira matanga Mukonyo.